Adazvipatira weka umwe. Hanzi uyu akazvibatira ega. Muzvimba? Zvazvinzwa. Ndikupedza adapita kumphiri kwaChimangeni. Hanzi ndiri kuona akaenda mhiri kunonzi kwaChimangeni. Adapita kung'ambo umwe. Hanzi akaenda kumhiri yeyo. Kupinda akatenga makwara. Kuenda kunotora mushonga. Mankwara yekuti afuna kuti adare umwe. Ari mushonga wekuti aida kuti apfume. Sindikupedza adapwanyika. Asi ndiri kuona nenge akakanganisa. Mankwara yada kuziva mweyu, ada kuziva kuti wepo ukapita ukatenga mankwara mweya. Ufunika kuti ugone na mbali wako udabadwa naye pabozi wepo. Hanzi akaenda kutora mushonga bva apiwa ndokubva anzi koko kunzi ngaanorara nehama yake vakaberekwa naye mudumbu rimwe chete wechikadzi. Kumwe kubwera kuti auze mbali wacho adakangira adaita manyazi. Hanzi uyu paakauya ndokubva akundikana kuti amuudze hanzvadzi yake nokuti anga akunyara. Sipanopa yanganani. Pasina kutenda kweka. Hanzi apa palizvotarisai azvipa urwere ega. Ungapita katenga mankwara iwepo munthu ulibe kuvirana naye. Ungachita zvimwe izvo. Hanzi ungaenda kutora mushonga zveshuwa iwe munhu usina kuwirirana naye zvinoita here izvozvo? Hazviiti. Bozi bozi nakusunhura unato muzangazi kuti iwepo ndikufuna kuti chite chitu naizvi iwepo kusunhurira zvingachita zvimwe. Hazvimwe chete nokupfekenura wemukadzi usati wamuudza kuti ndikuda izvi neizvi. Zvingachite? Hazvinoita here? Simu yamba mamverana pamwe penu. Mutama wirirana. Chirega kufamba, rega kufamba, rega kufamba iwe iwe. Rega kufamba, rega kufamba, rega kufamba. Chirega kufamba, rega kufamba, rega kufamba iwe iwe. Rega kufamba, rega kufamba, rega kufamba. Akazi anditauka kalamuna. Akazi. Tani kumuya nzano avo veveri kuno kwenu. Akanya kumusha mwenyu wakurarama zvakanaka here? Aiwa kumba kune good right. Ndikutipeza dzukuru pamwepo. Andiri kuzoona vazukuru ipapa. Kana dzina rokurapa zimomba. Anesa kunzi pasimo ndiani? Ndini Udabwera nkhani ya utenda. Anzi wakainga nawe urwere ka? Ndizvozvo sekuru. Nkhani ya kufunda. Nenawe yekupenga. Chokwadi sekuru. Iwe. Anzi iwe. Pandakuudza kuti mbali wako iwepo anchita bwino ndakunamiza oni. Hanzi pandakaudza kuti hama yako ichaita zvakanaka ndakakunyepera here ikati kwete. Ndataura chokwadi sekuru. Tsopanopa pakuyamba mudabwera muratatu tsopanopa munzana rukona. Hanzi kutanga makaya muri 3 apa mwenyu ari kupi? Sara kumusha. Tangura nyuma maripera kugwera bodzi. Ndave makundi kana kusava meso mwe chete. Mombe. Sara ni mombe. Tsopanopa dzukuru. Hanzi pane zvino vazukuru. Pakufunikana pagamendro basi basi palibe zvizinji zvikufunikana pamwepo. Imwe ipo makakhala ngupeza tinzano akhala chita kuno kwenu. Hanzi mimi apa uda unenge muripo nokuti maona mwenyu aita zvakanaka ka? Handizvozvo sekuru. Iwepo nzukuru. Hanzi iwewe mzukuru. Sekuru. Ndikupeza iwepo pala nkhani imwe yautenda udapata iwepo wakuchita nsala umwewo. Udachita ndokuzvitengera iwe weka. Hanzi urwere hwako iwewe wawarwara kupenga hanzi wakaita kuzvitorera wega iwewe. Ah, ichokwadi sekuru. Ndikakhala ndikukunamiza leo ati ndikukunamiza. Ari kati kunyepera kana kuti kunyepera. Aiwa kundinyepera sekuru hapana. Beza chipita kwa Nyabeze kapita kapanda pala mankhwala yakupa matemba. Andakuona ukaenda kun'anga ubva svika ubva nopanda mushonga wokuuraya matemba. Haa ichokwadi sekuru. Iwepo iwepo mzukuru. Hanzi iwe mzukuru. Ukachita zvintu zvakufuna kuti umverane neni pano. Hanzi ukada zvinhu zvekuti iwe uwirirane neni. Ukakhala tikumverana kuno kwino. Takachinjisana mushe mushe. Ate pagamendo ningarekere kukuza tibudesa pagamendo. Hanzi kana muripo chaiyo ndokuudza kuti usauye nemuripo. Ukachita zvintu zvamakani naini pano ningurakiza pagamendo chindipasira ka. Hanzi ukada zvenharo nenini ini ndokuratidza muripo wangu uchindipa zvekare. Tsotso panopa ndikufuna kuti iwepo uri wekha kuna mbali wako kuti chiyani nachiyani chidachitika. Ndakaleva ini pano ndimbachita ngati zvintu ndikuita zvintu zvakunama. Hanzi ndoda kuti utaure wega kune hama yako iyoyo kuti chii chii nechii chakaitika. Aiwa zvakanaka sekuru. Eh, chakaitika ndechekuti ndandiri kubasa kwandinoshanda kumatemba uko. Saka eh, nenhau yekuti pabasa panga tiri inini ndini ndaifanira kunge ndichiita mukuru wepabasa. Saka takazongonziwa nemumwe wangu shamwari yangu wandinoshanda nayo ikoko akati akuti zvinhu zvinyatsobatika zvakanaka handi ndinokuperekedza kuna anyabezi vanowanika kumhiri kwezambezi kupfimbo anotovakupa ndosvika takasimuka ikoko ndobva ndaenda tasvika kuye kuye eh, takabva tasangidzana nanyabezi vaya vaya tasangidzana nasekuru vaya vaya ndobva andiudza mushonga wekuti ukasvika kumba iwewe unotaura nasisi vako moenda mese pabonde moshandisa mushonga uyu saka makabhadhara mari eh takabhadhara mari takabhadhara ishoma mari miri inoitwa miri kinyendo yekuMozambique. Oh, okay. Eh. Alright. Saka tabhadhara mari iyoyo ndikubva wazoti kana zvichinge zvafamba zvakanaka munozodzoka mozopedzisa mari imwe inenge yasara yanga yasara yanga isara iri 10000 Okay. mitikashi saka tauya kubva ikoko eh, sisa vanobva kumusha kunoko ndakabva ndamudarikira bva ndauya semunhu ndandaudzwa kuti ndinogara nasisi vaya vaya saka tasvika kumba Munogara ivanhu munorara. kutorara nasisi vaya Yes. eh. Eh, saka tasvika kumba ah, zvakangozongondinetsawo kuti ndivaudze semunhu vana ndisati ndambotaura nezvazvo Eh. saka kubva ipapo ini ndafanira kungozvinyarara kubva ipapo handina kuzongoziva kuti zvinhu zvacho zvakazofamba sei kuzosvika tozosvika kunana sekuru kuti tibatsirwe ndo zvakaitika svika sekuru izvozvo Saka imi maenda kumhiri kwaZambezi masvika pananyabezi okuudzai kuti mushonga uyu seuri muno uyu handiti ndozvamune makaita kai ndizvozvo mushonga uyu enda unorara nehanzvadzi yako imimi ndikogamuchira yes panguva iyoyo ndakatambira asi pandakazosvika kumba kuti ndichizonotaura nenhau iyi Eh. nasisi ah, zvakangotozongondiremerawo Eh. nokuti mwana wasisi mwana wamai sisi Eh. munyarikani Ndizvozvo kwete kuti munyarikana hazvitoita kana hazvitombosvika ipapo saka ndo zvakazoita kuti pazoita dambudziko pamishonga iwona uyu mukoma wenyu Eh, mukoma makamudza here kuti ndakaenda kun'anga ah kutozvitaura ndipapa okay eh handina bvira ndatombotaura nemunhu kana kuti ndiudze munhu handina bvira ndambozvitaura Mm. iyo ndo hanzvadzi yenyu eh mazvinzwa ka hanzvadzi Eh, taurai kuti nzwi zviri kutaura nehanzvadzi yenyu kuti akaenda kun'anga akanotora mushonga wekuti anzi murare mese ai maida mukuru maida kubata matemba maida kuita sei ndaida kubaya matemba munoita zvekubata matemba muchitengesa mubata matemba muchitengesa aya pakambani Eh. pabasa wopabasa Eh, sa alright imi maida mushonga kuti muitwe mukuru wepabasa yes alright iyo kaiva hanzvadzi hanzvadzi yenyu akaenda kumozambique kunotora mushonga wekuti musangane pabonde aite mukuru wepabasa makambo akakudzai Kwete. kutanga kutozvinzwa paakatanga kurwara makambozvitsvaga kuti chii chiri kuitika kune hanzvadzi yenyu Tinoziva kuti zvakabva kupi. mukoma iyo kai sekuru vakambokuudzai pavakauya paipai handiti makamutozviziva imi makamudza here kuti nyange zvako tiri kudai so but tiri kuziva nyaya yako kuti wakafamba ya ichokwadi chocho sekuti iye manje kuti andiudze pachena angasingandiudze Hmm. Adzukuru Azukuru. Ini pano ndinofanira nini zvinhu zvakuzvanga zvanga vamva. Hanzi ini handidi zvinhu zvekutendera tenderera O mazvinzwa. zvinhu zvakuzungaira ini pano ndinofanira zvinhu O zvakuzungaira. kana zvinhu zvekudzungaira ini handizvidi. O zvinhu zvakuchita zvinhu zvakunamizira ndinofanira nini zvinhu zvakunamizira Kana mwamva. kuita zvinhu zvekunyepera ini asi zvinhu zvekunyepa handidi. Mwamva. Mazvinzwa. Imwepo adzukuru pamwepo. Hanzi mimi mazukuru ipapa. Imwepo ndikupedza murabwera murawiri pamwepo. Hanzi ini apa ndikuzviona mimi mambo yamundituka ini. O pakakhala pana ubale pana ubale pakakhala palibe palibe. Pamwepo mweni kupeza papita wekha imwepo mapera awiri mwepo. Hanzi kana ukasina kama ukama hapana mimi ndakuona mapinda mundituka yapinda ega. Kama uripo. Azukuru. Hanzi vazukuru. Namburu ichita zvinhu zvakunamizira mwamva. Hamusadiita zvinhu zvekunyepera handidi. Bura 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 panja pita nangu. Hanzi budai panze. Mufura nini zvinhu zvakuti tamuthandizo mwamva. Hanzi ita Mwamva. zvinhu zvekubatsira mazvinzwa. Mwafuna kuda zvinhu leva zvinhu zvechadidi. Mwafuna kuchita zvinhu zvakunamizira. Hayi, Namizirana nawe. Mwamva. Matataura zvinhu taurai Nangoti zvokwadi. kunamizira ini pano. Ini pano mufuna nini zvinhu zvakuchita zvinhu zvakunamizira. Hanzi sekuru musandinyepere. Mwitsenera mukani chokana panja. Hanzi mese simukai muende panze. Ramukani chokana panja. Ramukani chokana panja. Hanzi simukai muende panze. Ah, zvakanaka. Ramukani. Mirai sekuru, mirai sekuru pamusoro vasati vabuda. Muri kuti chii apa? Sekuru vari kuti chii apa? Taurai chokwadi because hamungatitambisire nguva. Chii chiri kuitika pamakagara? Aufuna kundinamizira kuti pana ubale palibe ubale pamwepo. Hanzi vanondinyepedza kuti pane ukama hapana ukama. Nemusikana uyu. Ndikupedza palibe ubale pamwepo. Hanzi ndikuona hapana ukama. Taurai chokwadi vakomana. Mungati shuwa shuwa tingaungane munomu motinyebera kuti iwe musikana totokubvunza kuti uri kuzvinzwa wototi e taurai iwewe wakaenda kun'anga kuti chii chiri kuitika? Nyaya iripo ndeyekuti ini ndofunga ndaa ndichitsanangura nekufamba kwandakaita inini kuti kuzosvika tozosvika kuna sekuru uno tichigadzisa problem iyi. Sekuru vanditi taura wega chokwadi. Taura chii right chitanga kutaura chokwadi. Chokwadi ndicho chokuti inini zvechokwadi mushonga ndakaubata zvechokwadi. Wokuti urare nehanzvadzi yako. Saka zvadaro handina kuzodzoka ndichizonotaura nasisi direct kuti mushonga wavandapiwa ndanzi ndidai nemi. Zvakabva zvangondinetsawo inini kuti ndizvitaure. Mushonga uwo ndakabva ndangoutora bva ndangouisawo mumba. Bva ipapo handina kuzotozomboziva kuti zvinhu zvacho zvakazofamba sei. Ipapo tapanzwa. Mina ndibvunza ichi chako chakagarapo. Ava ndimukoma. Wakai. Mukoma wangu ndiwo wakatosira inini pakubereka. Baba vangu chete amai vangu chete. Vangu chete. Uyo akagarapo. Ah. Ah, basa. Chii chenyu? Ah. Ah, inini handingatozizivi hangu kuti chii chako. Vane nyaya yavo. Vane nyaya dzavo dzavapindira muno. Nambodi kumanisa zvinhu mwamva. Hanzi musandisanganisa zvinhu mazvinzwa. Ndizvo sekuru sokuti paipa paitika mistake. Nambodi kuda zvinhu zvakunama mwamva. Musade kutaura zvekunyepa mazvinzwa. Reva zvinhu chadidi kuchitika chadidi nambodi kuchita zvinhu zvakunamisa. Hanzi taura zvinhu zvikuitika zvechokwadi. Sikuda kwenda pano kuti pano ndikuthandizeni. Ndizvozvo. Hanzi mimi mapaya pakuti ndikubatsirei. Nambodi kukumbuka ngati muna nzeru maningi mwamva. Hanzi musazvitesera mune pfungwa Akanganiseka sekuru Mazvinzwa. Mwabwera kuti ndipano ndikuthandizeni kuda kuti imwepo palibe chamukudziwa. Mwabwera kuti ndipano ndikuthandizeni. Hanzi makaona kuti ndikubatsirei kuratidza kuti imi hapana chamukuziva kuya kuno kuna sekuru mai uzobatsira kuti muziva. Ndizvozvo sekuru. Saka nhai vehanzvadzi, ini ndiri kukubvunzai kuti nyaya yekuti vana hanzvadzi yenyu muri kuinzwa munzwa yekutanga muri kuti madi kupindura kuti handiziyana nevana. Zvatongondiomerawo nezvavataura ndangodairowo kungoti zvingaoma. O muri kutya maconfused. Ah, no, ndatadza kutozoti izvi zvikuitika. Umweni kupedza vana nkhani yachiyo mubasi yautenda umweni. Hanzi ndikuona vane nhau yake yeurwere kuti Mzukuru. Hanzi mzukuru. Yopi mwamuna wako iwepo. Hanzi iwe murume wako iwe. Wakuyamba. Wokutanga. Adaferesera. Akafa. Zvimwe zvoone. Handizvozvo here kati kwete. Ndikufuna tipite pang'ono pang'ono wanga. Handida kuti tiende pashoma pashoma wazvinzwa. Zvakakhala zviri zvinhu zvakunama reva tiinde kunama. Hanzi zvagara zviri zvinhu zvekunyepa taura kuti ehe kunyepa. Ukafuna kuthandizika ndikuthandiza, ukafuna rini kuthandizika ndifuna rini kuthandiza. Hanzi wakwana kubatsirwa sekuru anokubatsira kana usingadi kubatsirwa sekuru havakubatsiriwo. Batsira. Mwamuna wako ipo adaferesere dilevendi. Hanzi murume wako akangofa zvisina tsarukano. Alibe kudwara kudwara tempo ng'ono ng'ono kuferesere. Hanzi haana kurwara akangoti rwarei nguva diki diki tobva tofirana. Zvimwezvo Handizvozvo. Muda kukwatamwa, mukakwatamwa kupedza kuti zvimwe zviri kuchokera kwani. Hanzi makafamba, mazviona kuti zviri kubva kupi? Vanhu vachangotaura zvakasiyana siyana. Pamusoro.